Ndisati ndauya kunoku ku-UK ndakatenga chingwa akange achiri makuseni. Ndaishanda security makore acho iwawo. Ndiri mahobho kudaro ndaiwanzo kudarika nepamwe pabhekari ndobva ndatenga chingwa. Musi iwoyo wandakatenga chingwa handizivi kuti chii chakaita kuti ndinge ndichizovhura chingwa ndichitotanga kutodya. Ndakapotsa ndadya kutoruma chigunwe chemunhu. Zvinova zvakandishamisa ndikamhanya ndichidzokerako kubhekari. Ndakabva ndasangana nevamwe amai vakange vari muridzi webhekari racho iroro. Amai ivavo vakange vaine mari, vakabva vandikumbira vakati vainge vachida kundipa mari, vainge vasingade kuti ndige ndichizoudza vanhu. Ndokubva vatotora chingwa mukoma. Nekuda kwaizvozvo vakazotondiunza kunoku ku-UK sevhara muromo. Iko zvino zvindakura bhekari racho iroro rakazobhuroka panguva iya pakaitika violence yakamboitika muZimbabwe after ma-elections. Amai ivavo vakange vava kutoti ndinge ndichipota ndichiuya kumba kwavo. Ndakazotosvika pakuzotodanana navo even though vainge vari married, asi murume wavo ainge ari bofu, airarama nehurema. Vakaapologiza vakati wapiwa chingwa chawanga usiri kufanira kuti unge uchipiwa. Vakandiudza kuti ivo vainge vakarombera shopu yavo, uye zvekare musikana aitengesa mushopu mavo aitoshanda navo muurombwa hwavo aiita sekunge munhu asina kukwana ari wekuMozambique. Saka paakanondigamuchidza chingwa akandipa chingwa icho chavakanditi chingwa ichocho hachitendedzwe, chainge chisingatendedzwe kuti chinge chichibuda mushopu. Ndokubva vandibhadhara mari. Mukomana shi ndakabva ndatosiya basa randakange ndichiita rehusecurity even though ndainge nditori nemhuri yangu, but mukadzi akatongozvinzwisisa pandakamuudza kuti ndainge ndasangana neumwe mukadzi wekune imwe chechi uyo ainge aine mari, ainge ava kuda kuti ndige ndichimushandira. Mukoma ndaingonoswera ndiri kumba kwake ndakagara zvangu ndisitomborina kana zvandinenge ndichimboita. Saka vakazotibatsira kuti tinge tichizobuda muZimbabwe. Amai ivavo vakandibatsira inini nemudzimai wangu ndokubva tachizouya kuno kwatiri kunoku ku-UK. Zvatova hazvo nemakore kubva pazvakaitika, but I just wonder kuti kana ndakatenga chingwa ndikaona kuti muchingwa makange muine chigunwe chainge chirimo chiri chigunwe chemunhu, what more tumwe tumabusinesses tukazongomuka nemamwe mabusinesses awo akange agara arimo muHarare. Vanhu ngwarirai, nekuti vanhu vanoshandisa urombwa hwavo kuti mabusinesses avo aenderere kumberi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa kupotsa wadya chigunwe chemunhu. Can you believe it? Dai wanga uri iwewe waigamuchira here mari yacho iyoyo, kana kuti waibva wairamba same time wobva wati iyi mari handiri kana kuiona? Tell me what you think mucomment section. So hanzi mukomana shemuri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Netsai, uye zvekare ndiri mudzimai ane makore 34 years ekuberekwa. Right now ndichitokunyorerai nyaya yangu iyi ndigere muno muJoburg. Izvi zvanadhudhula izvi tiri kutongozvionerawo painternet. Kwandigere hangu kuri safe zvisingaiti. Ndinoita basa rekushanda mumba as a maid. Saka pamba pandinoshanda vakandisira wifi, kunyange muroom mandinogara wifi inotongobata. Saka ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndina sekuru vangu avo vakange vaine mari yainge yakawanda. Sekuru vangu ava vakatanga vari makanika vachita zvekugadzira mabhazi pane rimwe garage. Vakaunganidza mari kudaro vakabva vachizotenga bhazi iro rakazotanga kuita maaccidents akawanda. Saka sekuru vangu vakange vari munhu aishandisa mishonga. Ivo vaiva nenguva dzekuti vaigona kutitora vobva vati vazukuru vangu uyai pano, taibva taenda tobva taungana tobva tagadzikwa pasi, vobva vatanga kutiudza mamwe masecrets avo about kuromba kwavo kwavainge vakaita. Ivo vachitaura zvimwe zvandinorangarira, vainge vachiti zvose zvavakaita vakazviita nekuda kwekuti pavakatanga kushanda
basa reumakanika pagaraji pavakange vachishanda vakange vasingafarirwi nevanhu vakawanda, saka vakabva vachizonopiwa mushonga. Rakange riri dumwa ravainge vachishandisa, saka dumwa iri rinoita sekunge ndiro rakazonopanduka rikabva rachizoita chikwambo. By the time pavakazonotenga bhazi, dumwa rakange ratopanduka chakange chatova chikwambo nechekare. Saka ivo vakazoenda kuMalawi. Kuenda kwavakaita kuMalawi, sekuru vangu vakaenda vachiti vari kuenda kunorasa chikwambo chavo ichocho, vakange vasingacharidi dumwa. But vaenda kuMalawi, unfortunately vakabva vanodhila nen'anga yakange iine hutsotsi. Kunze kwekuti inge ichingoparadza chikwambo, haina kuita sezvavakange vakawirirana kuti ndo zvaifanira kuti inge ichizoita. Yakabva yachizotowedzera masimba avo eurombwa. Vadzoka vanoti vakabva vachizonhonga bhegi rainge riine mari. Kunze kwekuti vange vachirasa bhegi iroro kana kusarinhonga, vakabva vachiva mari yainge iri mumonaki. Ndokubva vatora monaki riya vakabva vachengeta mari vakatanga kuishandisa. Saka vakabva vachizoshandisa mari iyoyo vakabva vachizotenga purazi. Komana chipfuma yekuromba inongonakidza kana murombi wacho achiri mupenyu. Kana akangofa, nhamo yamunotamba inenge yakaoma komana, because vakati vashandisa mari iyo yavakange vapiwa nechikwambo chavo ndokubva vachizotenga purazi rainge rakakura chaizvo. Vakabva vachizotanga kuita zvekurima, but vakange vaine backup yekuti vaita zvoumakanika uye zvekare nebhazi ravakange vainaro. Saka sekuru vangu vakange vari munhu aityiwa chaizvo nevanhu, because vaizora mafuta akaita semafuta eshumba nezvimwewo zvakangosiyana siyana. Saka vakange vaine utsinye zvekare. Hameno kuti vanhu vanoita zvekuromba vanogumisidzira vava neutsinye nekuda kwekuti vanenge vaine mweya yezvikwambo here inenge ichivashandisa, I don't know, but sekuru vangu vaitozivikanwa kana vashandi vavo vainge vachitovatya, because akange ari munhu aityiwa uye zvekare vaiitira vanhu utsinye. Vaigona kuti mupurazi vakasangana nemunhu anenge aine mombe dzake dzinenge dzarasikira mupurazi imomo, vobva vamudzinga, vobva vati handidi kukuona mupurazi muno mupurazi mangu. Vobva vatora mombe dziya vaigona kusarudza kutsvaka munhu wavaizofamba naye usiku vachitsvaka mombe dzinenge dzarasikira mupurazi mavo. Mombe idzodzo mukomanashi, sezvo vakange vava nesupermarket, dzaibva dzazoslotewa mombe idzodzo dzotoendeswa kubuchari kwavo. Ndo maitiro avainge vachiita mari. Bhazi rasekuru mukoma rakaita maaccidents akawanda, asi nhamba yandinoziva ndeyekuti bhazi iri kusvika richizonzi razoparadziwa rakauraya vanhu vanosvika 80. Vaona kuti bhazi iri rauraya vanhu, vakabva vachizotitora, vakauya vakatotitora tikanzi tikuenda kupurazi. Ndobva taenda kupurazi. Tasvika kupurazi takatofara, tikaona bhazi rasekuru rainge ririko kumusha, because taifarira kutambiramo mubhazi rasekuru vedu. Saka ivo vakange vachiita meeting nana baba vedu, zvimwe zvacho takange tisingazivi kuti vainge vachitaura kuti kudii, but takazongonzi vazukuru vangu huyai kuno. Ndokubva tanopinda mubhazi nasekuru, ivo ndivo vainge vachidhiraivha. Gogo vakabva vasara pamusha nana mama vedu. Ndingangoti maparents edu ose akange aripo, masiblings ababa vangu nana tete vainge varipo. Saka isu nana tete nana baba vedu ndisu takabva tachizoenda musango. Isusu takange tiri mubhazi tiina sekuru, asi vana baba nana tete vainge vari mune dzimwe motikari vachitevera vari kumashure. Saka it was like a private family thing, zveropa chete. Vakadhiraivha mukomanashi. Apa purazi rainge rakakura iroro. Saka takazoti tasvika panzvimbo pavakange vachiti ndipo pavakange vachida kugadzirisa chivanhu chavo. Vakabva vachizotora fuel, vakatanga kudira petrol mukati mubhazi. Vakadira fuel pamasiti, hapana pavasina kudira fuel. Apa panzvimbo patakange tiri vainge vameka sure kuti sango rakange risingazotsvi. Ndokubva
vabatidza moto mushure mekunge vaita uripwa hwavo. Vapedza kudaro ndokubva bhazi ratanga kupfuta rakabvira mukomanashi. Vakazoti vainge vachazogurunura simbi dzose vozotengesa sescrap. Bhazi iro rakasvika pakuzotengeswa sescrap. Zvimwewo kuda ndo zvakangosara because rakazodhonzewa naivo sekuru. Vakahaya rori vakaenda vakanoridhonza vakabva naro musango vakatengesa kuscrap. Saka sekuru vakazoshayika. Sekuru vangu vakafa mukomanashi. Mafiro avakaita munhu anozosara zvake ofa, but munenge mava kungoti adi hake achifa munhu uyu because vainge vatambura. Vaigona kuvharika pahuro apa, vaingomuka huro yavo yakazvimba zvekuti huro iyi inozvimba zvekuti inenge isingachaonekwe kuti ihuro here kana kuti. Saka vaiti kana huro yavo yakazvimba kudaro hapana chaipinda, hapana chaibuda. Apa vaigona kutanga kutoburitsa kana marutsi nemumhuno. Zviratidza kuti panenge paine zvinhu zvinenge zvichida kubuda but zvichitadza kukwira zvobuda nemukanwa. Vaizvimba zvekuti vaiti kana vakamanikidzwa kushama muromo wavo waiona mumuromo umu makazara mazinyama, hameno kuti mazinyama iwawo anenge abva nepi. Vaita zvekukweshewa netoothbrush. Saka amai vangu vakange vaine zvivindi vaivakwesha mukoma, vaibhoilisa toothbrush vobva vatanga kuvakwesha vachipota vachinyika toothbrush iyoyo musalt vachivakwesha. Maronda aya achiputika oserera obva aputika hurwa, ndopavaizotoita senani. Saka ndo mararamiro avo avakange vachiita kuzosvika vachizonzi vafa. Vakafa mukomanashi. Kufa kwavakaita havana kungopera mweya ka1, ndingati vakaita mazuva kuda 1 week vachingotandadza. Zvakange zvichityisa mukoma. Kana kuri kunzi ndokufa mafiro anoita vanhu vose ka kufa kunorwadza. Kufa hakusi nyore because taitonzwa saundi kubedroom kwavo munhu achiita kubhitirika ari pamubhedha. Izvi zvaiitika day and night, mweya wavo uchienda pashoma nepashoma kusvika vachizoti zii ndokubva vachizofa. Vafa mukoma. Urongwa hwakaitwa. Sekuru vakabva vachizovigwa makaremo mupurazi. Vavigwa mupurazi kudaro pakabva patanga kuitwa urongwa hwekuti nhaka inge ichizogoverwa zvakanaka. Kunyangwe purazi rakanga riine matitle deed mukomanashi, but mafambiro azvakaita hazvinzwisisiki. Purazi rakatorwa neMinistry of Lands. Inyaya yandikutotaura kudai kuti purazi rainge riine madeeds rakangotorwa. Takazongodzwa zvichinzi sezvo papurazi apa painge pakamboiswa claim nguva yaya pakatorwa minda, pakange paine vamwe vakuru vaida purazi iroro. Saka ndivo vakazongoita kuti purazi ringotorwa. Izvezvi ritori mumaoko imwewo family, vanhuwo vatori nesimba. Saka ndokuzotongoenda kwakaita land yakange yatengwa nasekuru. Land yaenda mukoma. Zvinhu zvose zvasekuru zvakatanga kuparara one by one kumasupermarket uko. Vana baba ndo vakatanga vachimaneja. As a family vanhu vakasvika pakugara pasi vakati maybe isusu hatina ruzivo rwekumaneja esupermarket. Saka vanhu vakabva vati vainge vachida kutsvaka emanager wekuti anenge achitongomaneja supermarket, family inenge ichingobata mashares kudivida maprofits, but management ndiyo inenge ichimaneja ichiita day to day decisions, because vana baba vakati zvimwe kuda isusu madecisions atiri kuita ndo ari kukonzeresa kuti business risarana zvakanaka. Kunyangwe mabusinesses asekuru akazoiswa mumaoko emanagement, but Satani akati munonyepa imi. Business iroro rakazotokonzeresa zvimwe zvikwereti zvisingaiti, zvekuti nesuwo takange tisina zvatinoziva takazogumisidzira tava kutobhadhara nazvo zvikwereti, tichitobatsirana nevarume vedu kubhadhara zvikwereti izvozvo zvakange zvanyuka business iroro. Saka upenyu hwakasvika pakuoma mukoma. Isusu tine hama dzakafa mushure mekunge vatozobayana nemapanga nekuda kwekurwira umwe upfumi hwainge hwasara hwakasiyiwa nasekuru. Ndichitaura kudai hapana kana huku
yakasara paupfumi hwainge huri hwasekuru kana jongwe rinoti kokoriko rakasara, zvose zvakaparara. Apa mukukura kwedu isu vamwe takakura tichirarama life iya yekuti tairarama upenyu hunonakidza. Ndakange ndisingazivi kudya chikafu chemhanga-mhanga. Mumapantries edu maigara muine chikafu, kunyange panguva iya zvakange zvichinzi muZimbabwe mune nhamo. Isusu nhamo taitongoinzwirawo kuma next door kuti kune chinhu chinonzi nhamo. Takange tisingazivi kuti chii chinonzi nhamo. Taidzidza kuma private schools, but zvose zvakazongopinda musango sekuru vashayika. Sekuru vakati vashayika, zvinhu zvadhakwa, vabereki vedu vakange variwo varombo nekuda kwemhepo dzainge dzava kuvateverera. Takabva kumasuburbs sekutamba sekuseka upenyu mukoma ivhiri usafa wakashayinira munhu kana kuti vanhu. Takabva kumasuburb tikatombogara pachechi, vabereki vachishaya mari yerent. Saka upenyu hwakazongotiomera, vamwewo tikazongotanga kungoshanda semamaid, tikaita zvekuzotopindawo mumamarriages kunyange takange tichida tisingadi. That is how I ended up here kwandiri kunoku kuJoburg. Mukomanashi, moyo unorwadza nekuda kwezvakaitika muno muSA. Future handizive kuti future yangu ichazovei. Muno mandanga ndigere zvakanaka. Pane imwe nyaya zvekare yandanga ndakanganwa kukuudzai. Vana vehanzvadzi dzangu vose vakabuda vakaremara. Ndine vana vemakazens angu, izvi zvinongoteverera kuvakomana. Ndakazvara vangu vana vakabuda vakanaka, but vana vehanzvadzi dzedu ndivo vari kubuda vakaremara. Saka kune kwakambofamba vamwe tsano avo vanogara kuIsrael. Saka vakati vadzoka kumusha, pavakafamba vakabva vachizoudzwa kuti munozviziva here kuti sekuru venyu vaponda munhu, hanzi pakatorwa 2 liters yeropa rake. 2 liters idzodzo dzeropa hanzi vakaita mazuva vachinwa ropa rake munhu uyo kwavakauraya, kwavakange vachishandisa mubusiness. Saka hanzi munhu iyeye akatsamwa zvisingaite, ende ari kuti dzinza rose ari kuda kuripedza. Ndiyo nyaya yangu yandauya nayo panapa. Ndikudawo kuti vedare renyu munge muchingondipawo maadvisor. Ndizive kuti muchandipawo maadvices akaita sei, but musafa makachiva. Kana kuri kunzi ukaona mafamilies aya anenge achinzi vanhu ava vane mari semari dzakange dziina sekuru vangu, ndinorangarira kuti vamwe vaimbi vakambopisa panguva yacho iyoyo. Vaimbi ivavo vakange vachitombodaidzwa kumba nasekuru vangu. Vaiti kana vakauya kumba, then vaibva vachizotanga kuridzira sekuru vangu nekuti vainge vaine mari. Inenge ingori function yekungoti panenge pasitomborina kana vanhu vanenge vakawanda. Saka kunyange mukaona vanhu vanoita maevents zvichinzi panenge paine mari yakawanda inenge yashandiswa ipapo, zvisakurwadzai nekuti zviri mumadzinza zvakasiyana. Zvimwe zvacho zvinozotoputika varidzi vakuru vacho vanenge vakapara mhosva vanenge vatoenda nechekare. Saka ndo secret yemudzinza. Vamwe tinotongoseka zvedu tichiona mamwe mafamilies ari kunzi ane mari pari zvino. Tinozviziva kuti dzimwe mari idzi dzinenge dzichinzi imari dzavainadzo, dzinenge dziri kana mari dzehurombwa. Sekuru vangu inini mazuva avo vakange vari munhu aityiwa, uye zvekare kana kuchechi vaibatsira zvakanyanyisa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section zvakangokoma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Hanzi ndinorwadziwa nekuti takange timbori vapfumi, hanzi taiva nemari yakawandisa, but iko zvino zvitangova varombo. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sikudai. So hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo. Inino zita rangu ndinoitwa Wendy, ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 37 years ekuberekwa. I need advice. Ndina baby daddy vangu avo vandakatanga kutaura navo mushure mekunge ndauya kunoko. Am I a bad person? Zvakaitika ndezvekudai. So mwana akati arwara mukufamba, vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. So my mom vakati vafamba vakabva vachizoudzwa kuti mwana wenyu anofanira kuti ange achidzoka kuzimu, obva afamba nababa vemwana kuitira kuti zvinge zvichizivikanwa kuti dambudziko riri kurwarisa mwana riri kubva pai. So I got married again. Apa murume achiriko kuzimu, he is supposed to come here. Saka na second husband hatina mwana. Zvino zvandakatanga kutaura na baby daddy, ndava nepfungwa dzava kupota dzichindibata. Like seriously, I don't know what I am even thinking. Apa ndakatochata ne second husband. Saka pfungwa dziri kundibata ndedzekuti kundinogofireiko ti iyo isina shuga. I tried one kumuzvarira mwana zvikaramba. Takagarawo kwemakore anodarika 3 tiri munyika yeSouth Africa, tiri pamwe chete. Ndakanwa zvinhu zvakasiyana siyana kusuka chibereko, but handina kukwanisa kumupa mwana. Meno kuti sei zvakaramba. Saka ndine friend yangu wandakataura naye anoshanda kuDubai. Akati kwandiri, iwe kana makatotadza kutoita mwana zvinotoreva kuti midzimu yenyu yakazviramba kuti munge muchinzi muri chinhu chimwe chete. So I need your advice muri yeZimbabwe. Ndodiko ndoita zvababy daddy here kana kuti ndongova faithful kuna second husband, kana kuti ndongogara zvangu ndiri single ndichingonakirwa nemujolo kunoko kwandava kumeri kwemakungwa. Obviously baby daddy vari kuda nezvangu because matauriro atava kuita ndinogona kuzotonzwa hana yangu ichirova. Second husband anenge ari online, munhu anoita zvekugadzirawo motikari, saka anogara ari busy, anogona kunge ari online achitaura nema-customers ake. Saka anozongotiwo pano nepapo anozopota achitaura neni, but ndinozotokanganwa mushure mekunge andisendera mamessages. Asenda mamessages kudaro 2 3 kana kuti 4. Apa inini ndinenge ndatokanganwa kuti ari online. Apa ndinenge ndakangovhura chat rababy daddy, zvinhu zvatinenge ndichingotaura so mukoma anenge ari majokes. Saka ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvakangoma hazvo vedu we ya pakaipa munoti kudii. Ngativapeiwo mazano zvavari kuita izvi vanohwina here kana kuti vari kuda kungoshandisiwa chete. Munhu obva auyako kuUK obva atoita zvimwe zvake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Inino ndakamhanya ndikapinda mumarriage ndokubva ndachizoroorwa nemurungu. Ndava ne2 years kubva zvandakauya kunoku kuGermany. Ndakauya kunoku mushure mekunge ndasangana nemurungu akandiroora on social media. Ndakapinda mumagroups akasiyana siyana. Pamwe pacho ndakatombodyirwa mari nemamwe maadmin emamwe magroup andaiwanzokufarira kupinda akange ari magroup anenge ari ema-Nigerian, ari aya e-private anenge achinzi vanenge vachida mashuga daddy vari varungu. Of course munenge muine ma-Nigerians mamwe vanenge vari maskama, but varungu chaivo vanenge vatorimo vanenge vachitotsvaka mukadzi wekuroora, because varungu kazhinji kacho kana vachiri kuzvinzwa anenge achiti anenge asingadi kuva nefamily, but kana akura manje anozotanga kuona kuti urwere dzimwe nguva
hwaanenge ainahwo hunenge hwava kumukunda, saka anenge ava kuda mukadzi anenge achimupa affection, love uye zvekare netender care. Saka vanoziva kuti vakadzi vakawanda maAfricans kana kuti vekune dzimwe nyika kuya kune vanhu vanenge vachingotsvaka nzira dzekubuda munyika dzavo, kana akangomuti uya tigare tose haangamborambi. Saka ndakazoti ndatambudzika ndaona kuti ndiri kuramba ndichingoluza mari. Nerimwe ramazuva ndakazosangana neumwe muNigerian ndikatanga kutaura naye, by then ndainge ndatoneta ndisingachadi kuramba ndichingotsvaka mbinga yechikuru ari murungu. Akabva achizondipa link mushure mekunge ndamubhadhara, akaramba achitotaura neni. Ndaitomboti ndikataura nevamwe vobva vatozongondibloka achingonditi zvinoita iwe chingoramba uchingotaura nevanhu vandinenge ndichikupa, kusvika tichizowirirana naNico muGerman. Saka Nico uyu iye ane 78 years. Ndingangoti paculture yedu isusu semashona 78 years munhu wekuti anenge achiri kutozvinzwa, kana akatopiwa mukadzi anotomuzvarisa vana vaviri kana kuti vatatu, but varungu manje vanokasika kusakara. Saka Nico ndakatanga kutaura naye. Pandakatanga kuona mapictures ake mukomanashi ndakaseka ndikati asi zvii zvandiri kuita apa, munhu uyu achembera, uyu anofa ari pamusoro pangu. Asi ndakangoti chandiri kuda kungobuda munyika yeZimbabwe. Ndakabva ndatongowirirana naNico, akabva ati iye ainge achida kuuya kuZim but haana kuzouya kuZimbabwe. Akabva anditi iwe chienda kuNamibia. Mukomanashi he booked a flight, ndabva kuZim ndikabva ndaenda kuNamibia, ndikagara muhotel ndakamumirira. Akanditi ndige ndichiita matesti maSTI, saka akatondiudza kuti enda kuchipatara chakati. Saka maresults angu inini handina kutombomapiwa, asi dokta vakangondiudza kuti zvose zvakange zviribo. Maresults iwawo handizivi kuti akazomawana sei, because akazotouya nawo iye anoti akauya kunoko kuGerman from Namibia. Ainge achida kumeka sure kuti handina chirwere, ndainge ndisingazomupomedzeri kana any kind of an STI. Saka akati auya kudaro, ndakaona kuti painge pakuriwa zvakawanda hangu handingatauri. Saka kunyangwe zvakange zvichindiremera, haisi nyore kuti baba vakuru vanenge vachembera kudaro unge uchitongozvigamuchira kuti ndiye atova murume wako. Iyi zvinotoda kutoshinga. Mazuva ekutanga aiti kana akati anoda tsvodi neni, mukomanashi ndainzwa mate kuzara mukanwa, ndainzwa sekunge ndiri kuda kutorutsa chaiko nekuda kwekukura kwaaita. Saka akabva achizoti adzoka kuno kuGermany nekupretenda kwandakaita, because ipapo ndakatoti pano wotomeka sure kuti wagona kunyatsokufadza mutengi. So ndakagona zvangu kufadza mutengi, ndokubva achizonditi ndige ndichoya kunoka. Dambudziko riri paari nderekuti mukoma nyama dzake hadzichanyatsokushanda zvakanaka. Ndine nguva dzekuti ndinogona kungomuka usiku ndichinzwa kuti mumagumbeze muri kunhuhwa, ende munenge muchinhuhwa zvekutorevesa. Chinondibhohwa ndechekuti haadi kupfekedzwa maadult diapers, haatombodi zvachose. Nyangwe ukamuti pfeka madhaipa because unozoita pup kana wakarara, anoramba and ari very abusive, especially pama issues akadaro. Ndinoda kuti muri yeZimbabwe munge muchingondionesawo. Baba ava ndafunga kuti ndinge ndichingovapfudza, handiti vakafa here nechekare. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichingovapfudza. Munozviona sei? Ndingabatwa here kana ndikavapfudza? Zvakawanda zvandinogona kuvapfudzisa nazvo, zvakawanda zvandinokwanisa kushandisa. Ndinogona kana kutongoti munhu akarara ndotongomuisa pilo kufesi. Saka ndikudawo maadvices kubva kune vedare renyu. Ini ndaneta, ndaifungidzira kuti ndakahwinaka, but hapana kuhwina uku. Vana sisi kana kuri kunzi ukazoda kupinda muchigemu chekuti kuuya kwako kwauchaita kunoku kuEurope unouya kuburikidza
neharahwa dzekuno zvinotoda munhu wakazvipira. Unogona kufungidzira kuti ini ndakazvipira. I know vazhinji venyu mucomment section muchati tipewo link. Ladies, you do not know. Hamusi kuziva what you are asking for. It is not easy kugara nemunhu anenge akura kudai. Anoti kunetsa over small issues, mamwe mathreats so aanokupa aunopa kutenda. Uye zvekare nyaya iyi yekuti munhu anogona kungoitira kana wiwi. Nerimwe ramazuva mukoma ndakapotsa ndamurova nempama. Ndakange ndiri mukitchen ndokunzwa munhu ati zii ari mubedroom. Saka ndakabva ndati rega ndinokatarisa kadharaka kanogona kunge kadonha kakapunzikira pasi katofa zvako. Ndakabva ndapinda mubedroom kudaro mukoma ndakaona munhu abvisa hembe dzake dzose kusara ari musvo. Apa akange akabata wiwi yake achiitira weti wiwi pamahandbag avo andainge ndatenga ndichiti ndatengera mama vangu because kune kuconference kwavange vachifanira kuti vange vachiinda. Saka ndakavatengera outfit inomecha, bhutsu zvekare nehandbag. Zvinodhura zvinhu izvozvo zvandakavatengera. So pandakakaona kadharaka kachiitira wiwi pamusoro pezvinhu zvandakange ndichida kuzotoisa mumapackages ndobva ndatumidzira ikoko kuAfrica. Ndakati kamunhu aka ndinokauraya, ndikakarova mupama kahwani kanobva karegedza kufema same time. Saka ndo zvandakatarisana nazvo mukomana chikunoko. Handisi pakuenjoya, ndichazotoenjoya kamunhu aka kafa. Apa pane makoreo andikufanira kuti ndinge ndichisesekedza nako because ndine zvimwe zvinhu zvandakasainiswa, zvimwe zvandisingatonzwisisi zvakange zvakanyorwa muchirudzi chekuno kuGermany chandichiri kutodzidzira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi munhu wavo wavari kufambidzana naye, uyo wavari kugara naye, hanzi akato achembera anongoita zvaanenge achinzwa kuda, kunyangwe kuita wiwi anogona kungoita wiwi pamubhedha. Pakaipa hanzi ndodiko munhu uyu ndoita wekungo hanzi ndoita wekungo uraya zvangu here. Mukamuuraya hamuzosungwe here ikoko, kunyangwe mukanzi mamuvhara nepilo. Handiti madoctors vanogona kutoziva kutoti munhu uyu afa nechakati. So I think you just need to wait for God's time. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Another episode I have posted kuchannel yedu iya yeZim Confessions backup. Until we meet again in the next episode, and thank you very much kune avo vanokomenta, kulike ma videos nekuona kwamunoita. We appreciate you.